lamukela njalo hechino ichikamu patinoti isusu zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa zvinoda kufumurwa nantike ihlandla lapho esithi thina okuzilayo okwethusayo lokufuna-ke ukwenjula ukhona tabathwa pane chino chikamu munhu anenge akaremerwa ane zviri kunetsa zvinenge zvichiitika muupenyu chirege titambire tongoti vatete vatinavo mustudio makadiko maini Pedu makadiwo tete. Aiwa ndiri right angutombora utaurise kasha. Pedu makadiwo tete. Ingatambeti nyatsotaurana mune zvakanaka. Kana tisikumbochka. Anditika. Right kuri seiko kwabviwa. Kwatabva kuri right si right chaizvo. Anditika. Ukoona munhu atibata kudaizve pane nyaya dzinenge dziri kufamba zvakanaka. Dzinenge dziri kunetsa anditika. Saka ndakuda kukupaiwo mukana muchindiudza kuti inyaya yei yaita kuti munge muchititsvaka muchiuya pano paTilda Life. Inini ndinonzi Emily Muchabaiwa. Ndine hanzvadzi yangu inonzi Kelvin Muchabaiwa. Hanzvadzi yangu yaishanda kuna Kaguvi kudhuze negomo reKopi. Aive ari makanika. Takazongwerikana tete vangu vanotengesa kumusika kumbari. Pakaita munhu akangoenda neshoko achiti tete Kelvin apondwa muna Kaguvi. Tete vangu hanzvadzi. Murikumanya right. Okay. Kelvin aishanda kuna Kaguvi. Aishanda muna Kaguvi. Aita basa rei? Akanga ari makanika. Alright. Saka maigara mese? Aiwa Kelvin aitogara nemhuri yake kuma-steps kuHopley. Anditika. Alright. Okay. Right. Saka chii chakabva chazoitika? Tadaro tete vakati vanga vaenda kuchechi papauya munhu pamusika achitaura shoko rekuti Kelvin aonekwa akapondwa kuna Kaguvi kugomo reKopi padhuze nepabasa pake. Alright. Saka tete vadaro vakabva vafonera munin'ina wangu inini. Munin'ina wangu ndiye akazondibata pafoni. Andibata pafoni akati sisi muri kunzwa zvaitika here? Ndikati ndezvei? Zvikanzi ndanzwa kunzi Kelvin aonekwa akapondwa. Ndanzwa kunzi Kelvin ndaoneka akapondwa muna Kaguvi. Saka ndakabva ndatoti iyo zvauri kutaura izvo wazviona kupi? Saka nguva iyoyo ndakabva ndatanga kutraya foni yaKelvin. Foni yake yanga isina answer. Yairinga isina munhu ari kudaira. Aigara kupi Kelvin? KuHopley pama-steps. Alright. Panguva iyoyo ndakabva ndatraya futi yemudzimai wake. Yemudzimai wake yaita senge iri kuringa ichikatwa. Ichange iri kuringa ichikatwa bva ndaisa text message. Ndikati makoti ndidairewo foni pane zviri kuitika. Hapana akapindura. Saka nguva yacho iyoyo ndakabva ndafonera murume wangu ndozvandanzwa bva tasangana kumaGolisi. Ndinogara kuStonebridge kumaGolisi. Takanosangana pabasi stop. Ndaive ndichifungira inini pfungwa yapakanzi apondwa. Ndakanga ndichida kutomhanya kumba kwake. Ndichifunga kuti pamwe zvaitikira pama-steps. Ndakafunga kuti pamwe pama-steps panhu pai panongotyisa. Pamwe ndo paaponderwa. Saka nguva iyoyo tete vakabva vadzokerera futi kundibata pafoni. Zvikanzi mainini kasikai tiende tisangane. Tete ava yanzvadzi yababa? Yanzvadzi yababa wedu inogara kumbari kuMatapi. Saka nguva iyoyo vakabva vanditi mainini kasikai tiende kubasa kwaKelvin ndokwaaponderwa. Saka kubasa kwake panaka padhuze opposite nepabasa pake paakaonekwa akaradzikwa. Saka nguva iyo ndo pandakava ndati kupi? Zvikanzi kuna Kaguvi. Ndakakwira vataenda vatasangana natete vangu pamaketi. Saka panguva yatandiri pamaketi nekuchema kwandaiita nekuti ndakangobva ndichichema vakomana vamwe vakabva kuti kwavari kuchemei kwambuya? Zvikanzi natete hatisi kuziva tine hama yedu yanzi yapondwa muna Kaguvi hatisizoende papi. Saka vazhinji sekumuziva kwaita vakabva vatora kukasika sorry zveshuwa mukomana kasikai polisi iripo. Tasiya polisi yaapo chichi nevakomana vaibvawo kunomuona. Saka takakwidza. Apa angari makuseni? Angari dzanzi around kuma1 masikati. Asi iye shoko rakasvika kutebhuru around 10. Asi tete munhu angaenda kuchechi anga asiri pabasa. Saka nguva iyoyo takakwidza pane kagomo kamunongokwidza muchimhanya muchifemere kati chinosvikapo zvainzi pakopi pamusoro apo. Neche pamasoja paipa. Pamasoja asi tandiri kudhuze nekuchibooster chemagetsi. Saka nguva iyoyo tichisvika ipapo bhodhi yanga ichitobva kusumuka nepolisi. Takapesana nayo bhodhi nguva iyoyo yandakasvika ipapo.
ndakabva ndasvika bva ndatorwa nemurungu wacho achibva atora vataenda pashopu yake. Saka nguva iyo aingoita zvezvekutipushira mushopu, anga asikade kuti vanhu vakanga vakuteera, vanhu vanenge vachingotsanangura aiavoida kuti vanhu vasauye kwatiri. Saka vanotaura munhu waaishandira vanotaura vanoti ndakafenda 2 times. Saka ndichichema ndokutaura kwazvaitonzi ndakafenda 2 times. Pandakazochema strike bva ndandiri kuda kuona paanga ari, akabva anditi handini. Ndakabuda naye asi iye haana kuzonosvika neni. Pakaita kamukomana kamwe kaishandawo kari mushopu imomo, ndo akazenga achienda neni, iye akasara ari apa maenda kukopi takata kukwidza pagomo pacho pakopi paakanga aonekwa ari. Saka panguva yaakasara iye yakangoita senge ari kuenda neni. Saka ine kuchema neshungu ndaifamba ndiri kumberi ndichiti handei ndichiteera vamukomana uya. Ndakazosvika ipo paindi nemukomana iye neumwe futi aishanda ari pabasa pavo ipapo. Nguva yandakasvika ndakachema ndichinzi ndopanga akarara. Pari panhu pairatidza kuti munhu angoenda kunorara, hapana kunge pakaita mavhirinyi ekuti pane zvamboitika panzvimbo ipapo. Panga pasina panhu paipe kuti munhu akangonotsvetwa bvaangorarirawo huswa nemarara anga aripo ipapo. Ropa rake zhinji rakanga riri pasi, ranga rakawandisa. Pamba neropa ranga rakawanda, zvinonzi ndopamba pane muromo wake nemhino dzake. Saka nguva iyoyo ndakataurawo ndikati Kelvin hanzvadzi unganzi wafira apa here iwe utange munhu anga akarara apa. Saka ndakanobata tumabhodhoro twebhurongo twanga turipo ndaifunga kuti ipoisini. Bva ndanhuhwidza ndakatoona kuti haisi hamuna aimwa here bhurongo. Akamwa, aimwa kudhara akanga asiya. Akase tototi anga atone 3 years atosiya. Saka pamba nechipepa chaiyo chiripo changa chakangonyorwawo hazvandisinei naye. Saka ndakafunga kuti pamwe itsamba yaanenge anyora. Vandatonhonga vandatamidza murume wangu ndichichema natete vakanga varipo. Saka nguva iyoyo ndakataura ndikati chii chaitika. Pakaita vakomana vakanga varipo pasaidhi ipapo, pane vane kawa shiri nechepazasi pacho. Akabva waya akati zvatotinetsawo mukomana tichiona chichi vachitaura. Zvikanzi mukomana asi pati chatinetsa anga ane chingwa kana bhanzi mukanwa make, mainzi manga mune bhanzi kana kuti chingwa. Vakomana vai vaitaura. Saka nguva iyoyo ndakabva ndazofamba takudzokera kushopu kwake. Tadzokera kushopu kwake ndakachema futi neshungu bva ndazoti eno ega ndinyarari ndinatsonzwa kuti chichaitika. Ndakatanga kubvunza murungu wacho ndikati pabasa penyu zvinhu zvenyu zvakakwana here? Akati zvese. Ndikati masipana enyu zvese simbi dzenyu dzakakwana? Akati hongu dzakakwana. Ndikati ko mari yenyu anga yakakwana? Zvanzi mari yanga yakakwana, yanga iri mukeshbox. Mafoni ake akanga azopuwa polisi. Ndakasvika apuwa polisi asi anzi akanga ari mushopu. Foni yake neyemukadzi wake zvaive zviri mushopu. Asi anga nefoni yake neyemukadzi? Hanzi anga atakura foni yemukadzi wake achida kuenda kunodzichajisa pavanogara kuna magetsi. Saka nguva iyoyo ndamubvunza ndikati ko mari zvikanzi zvangu zvakakwana. Ende kutaurika kwazvaita zvainzi musiwo akashanda zvisingaiti. Kana iye murungu wacho anoti pavakambokomuniketa vese masikati anoti hanzi aitotaura kuti mukomana sindashanda zvisingaiti. Nhasi basa rakafaya kusiyana nemazuva ese machanga akaoma. Vachitaura vese kudaro. Ndopandakabvunza zvese ndakanzi zvakakwana. Anditaura zvakakwana ndikati pamwe anga ashotesa ukabva wamurova ukautya kundibudira pachena kuti pamwe marwisana chizvanzikana tete tansina problem. Vandati saka iwewe kuti titi Kelvin wamushaya inguvai? Akabva ati iye achinditsanangura anoti takasvika makuseni tikasvikirana iye asati aenda kunyaradzo. Aiva ane zidheti ranga riri kunyaradzo yasekuru wake hanzvadzi yamai vake. Saka anoti achisvika ipapo hanzi takangotauridzana makuseni tikangosiyana tatisara pabasa chichienda kuenda. Saka hanzi taizove tichikomuniketa. Makastoma aisevhwa nahanzvadzi yangu ndiye aimupa makastoma iwawo. Ndiye aibatwa murungu nemakastoma ozorifeya makastoma kuhanzvadzi yangu. Saka anoti zvoni ndakazonge handakaguma kutaura naye araundi 3 o'clock kuma 3:30 here. Asi anozoti pane mukomana akazofonera murungu yakati ko Kevi handisi kumuona pabasa ndani kanguva ndichipfuura. Hanzi araundi 4 o'clock ndonguva dzaanotaura ndonguva dzakatanga kushayikwa. Hanzi mukomana yaibva ndatomuti pamwe ari muzviraundi pasi anouya chichi chingotarisa padho. Hanzi mukomana pakaita nguva kuma6 hanzi mukomana ibva adzosera futi foni shamwari ini Kevi handisi kumuona pabasa pakangoita sei pakangoshama. Hanzi ndopandakamuti alright okay chikochekera dho ndiri kuuya kubasa. Hanzi ndopakakochekera iye dho. Iye ndopaanoti hanzi ndakazouya kubasa. Handikasvika
kwese kwanga kwakarara munhu anoti hanzi ndakasvika ndichishedzera ikoko handina kuona munhu apa dzadzangwe zvoroti iye dzenzanza kuma7 to 8 dzemanheru kutaura kwake iye kwachinditsanangurira akati handakashedza pese papo tikatomushedza ngati kowaiwaingo uchimutsvaga musango zvikanzi ndaishedza ndichifunga kuti panosvutirwa mbanje hanzi pamberi pacho pabhesi rembanje ndo panogara vakomana vachiita zvemadrugs avo vachisvuta fodya chichi hanzi saka ndakamushedza ende panzvimbo yangari hanzi nguva yataishedza hatina kumbomuona ndo matsanangurira akandiitira vandati alright saka toita sei svikana naye gatitsvage taxi tiende kuparirinya ngandimboenda pamwe haasiriye uri kuti ndiye asiriye zvanzi aiwa ndiye takabva aburuka nemurume wangu vaenda pataxi akati ega nditsvage taxi paakaenda nguva iyoyoyo takasara nekuti aiti munhu asvika okubvunzai kuti mune mota here tiendi tikati hatina munin'ina wangu vaasvika futi vati makamira sei makapaka papi tiendi uye vati hatina mota saka paakadzika akanotora taxi bvaauya zveshuwa ndakagara asi vanhu vaiti vakanga vachida kutaura nini kana kuuya kwatiri aibva atipushira kumuti vanhu vamwe vanenge vari vavengi chichi achingotipushira mukati tisakomunicate nevanhu vaitaura vachiti kana chichi vanhu vaitaura zvakangowanda saka nguva iyoyo takanodzika pasi tagara pasi ndo paakabva anditi tete mukomana aona hanzvadzi yenyu uyu ndeuyu mukomana iye anga ari wechidiki achibva auya pandiri vanamuti nhai waona kefa akaita sei zvikanzi inini ndatoudzwawo nemumwe munhu anga achitopfuura achiti pane munhu akarara pasi munhu imararira akaita mwiri wake uri kutange asi munhu mupenyu hanzi nemukomana iva ndati iwe magunduru mamwe ndo mararira awo anozomuka kana kwadziya hanzi ndo pakati handii umbonoona uyo ndo paakakwidza mukomana aitambo futi nehanzvadzi yangu hanzi boto tracksuit yake akaona worksuit abva nangoti ndiri kuti worksuit inenge yakevi ndo paakakwidza ndokunobata uyu panguva yaakabata asina kutya ndo paakasvika akati hakevi ko ndeipi yawakuita uchidhakwa kudai so zvatanga rini zvauri kuita izvi ko chii asaka hanzi panguva yandakadai pandakanodaiwo kunobata paroko nhunzi dzakadzati mhuu saka nhunzi padzakadaro munhu hani ndo paakabva aona ropa chii mukanwa nemumhino rakawandisa ndo paakabva amhanya kumurungu wacho ndiye akabva audza murungu kuti kefi tamuona uyaone kefi ari papa akaita sei akafa saka nguva iyo mukomana ndakamubvunza ndikati pane chaakataura newe zvikanzi hapana ndakatongomuona adi afa anyway bva zvikanzi ndatichiendei nguva bva tapinda mutaxi taenda kuparirinyatwa takanosvika paparirinyatwa vataburutswa nadhiraivha wauya pagedhi kuti tiende kumochari saka nguva yatakadzika akanga akuti kumurume wangu vanhu ndavabhadhare madhola avo ekuti etaxi saka murume wangu akayanguva ndaingoeni munhu aichema zvikanzi hanzi mari vese ava vasina mari pada kubhadharwa mari yetaxi ndikati ivo verenga vanhu vasina kubhadhara ovabhadharira isi problem vatangotora murume wangu vatora mari bvaabhadharira vanga vasina kubhadhara kusanganisira neni nemurume wangu nevanin'ina vangu vaabhadhara mari vataenda saka tichitoenda takafamba vatasvika mumochari tasvika pamochari vataura nevanhu vemochari vaiva zvanzi atauyawo tikute robot yangaani murungu anga aine umwe shamwari yake nemukadzi wake ini natete vangu nemunin'ina wangu nemurume wemunin'ina wangu nemurume wangu vaasvika bvaataura nevanhu vaiva ataura navo abva asvika ndikumbirawo toda kuti tione bhodhi yauya chichi zvikanzi yabvawo kopi mapesana nemapurisa acho 1 zvikanzi atinenge tapesana nawo tiri panguva yekuti ataura zvikanzi tiitirewo plani tokupaiwo pondo murungu ndo pandakava ndati unovapa pondo yekuti inini ndione hama yangu handi ndini muridzi wehama ndauya here ndoda kuona hama yangu kopa kuda plani yei apa avataura iti chichibva anyarira varume vaya havana kumudayira panhau dzeplani dzake vakangomutarisa achitaura ndo pavakati pindai nemumochari tichipfuura tichienda kupolisi zvika munotora polisi yepaparirinyatwa iyi vataenda kupolisi vatanotaurira polisi zvanzi komapesana sei nemupurisa angachita nyaya tikati pamwe tapesanawo inini ndanonokawo kusvika ndo patikapuhwa mupurisa achibva auya achibva avaudza achibva ati ndokumbirawo chii mupurisa aimhanya zvika ndokumbirawo mungovaratidza chero ndisipo takavatanzi bva vapinda bva vatora munhu mumochari bva vazomisa pastretch bed vavati tichoyemuone ndakapinda ndichipinda ndakanoona hanzvadzi yangu anga ari munhu uyauya anga aine ropa rakawanda mumhino raiyerera richichururuka kudai rakasvika kunzeve muromo wakatutumuka ropa aka kake kepaura aka kanga kamira kudai so munhu yaanga ane ureri flat asina kanhu kai kanomira kanga kamira musoro wake akaita zvekubhendera mwiri wake akaita nge akajegera shaya yake rimwe roko ndopandakati kevi chii mwana wangu ndakataura naye ndichitaura ndichimuona ndikati ropa chii chaitika saka nguva iyoyo ndakamira kuchema zveshuwa ndichitarisa kuti chii ndopandakanoona pamuromo pake nechekukona pamba kaita sotofu kunge kachingonge mafufu
ndopandakabvunza vemochari ndikati ko ichi chii chiri pamuromo ichi, vakandipindura vemochari kanzi inhunzi dzanga dzakutovaka mazai. Ndopandakavabvunzawo mubvunzo kuti one day atovakirwa mazai nenhunzi, zvikanzi ropa racho rakawandisa. Ropa ranga rakawanda, ranga rakatomufushira matama, muromo rakatutumuka pamuromo, mhino richikrosa nekuuya nekumaziso kunoko. Ndo paziso pake pamba nekanhu kaingotange karara so. Ndopandakati vandatarisa tasangati hapana paakakuvara, zvikanzi polisi zvese kutarisa kwayaita taona hana paakakuvara, anga asina injari, anga asina kana vanga paropa pamwiri pake. Asi bottom tracksuit yake anga ane worksuit yanga iri kuzasi, bottom richiteera, pendi remukati rakadzikira, rimwe racho rakadzikira. Ndopandakabvunza ndikati ko indava pendi yake yakadzika kudai, mabhurugwa ese zvadzika kudai chii? Saka ndopakati anogona kuri kucheswa kwaita nechini mapisa, ngati vachibva vamuchesa zvekumukumura mabhurugwa kudai. Saka ndakava ndakumbira kuti ndione kuti hana here kuvara kunhengo yake uku, ndakaona anayo. Iye mumwe anga aine murungu wacho, shamwari yemurungu wacho yanga iripo, vayati kuti hana madhodho, yanga yakuda unosarira. Ndopandakava ndadzoka ofuti mashure ndikati chii, ndikati bvisai ndione inini. Vemumochari vachimudai wendi chitobatawo rimwe saidi, ndikatarisa ndakaona anga asina tsvina, anga asina chii, anga angoriwo madhaga kunge kana paicheswa. Ndopandakava ndangoti atumarara vandamupfeke, ndikati chimupfekedzai zvakanaka, ndichibatsirana nawo kumupfekedza pendi rake kuti zvikwirire zviende kudenga. Vandabuda vataenda, taakubuda panze vakabva vati oraiti handimaona ndiye, ndikati handiye hanzvadzi yangu. Vandatanga kuchifonera vabereki kumusha kuti zveshuwa Kelvin ndiye ndamuona, nditori mumochari ane ropa rakandikashamadza nanhasi. Apa makoti anga ari kupi? Mukadzi wake anga ari kumba, akangoti baba varara kubasa, pamwe vanouya mangwana. Haana chaaiziva pane zvese. Ndabuda naye taakufamba, handi munoziva muchibuda umochari mufamba vamwe vari pamberi vamwe vari mashure. Iye ndaive ndakamutoreredza sekuona kunge hanzvadzi yangu, saka ndaitofamba ndinaye tichitaura. Tiri pakati pekutaura nditi Kevi, iye abva ati tete, Kevi ndomuziya mhani, munhu anga ari mufesi akashinga, haangambozviuraya, kana pane zvatoitika. Kevi asina kundiudza. Ndikati inini chese chaimunetsa. Apa ndiani murungu manje. Ndikati inini chese chaimunetsa, chero kusamubhadhara kwawaita iwo hapana chandisingazive, zvese ainditsanaurira. Ndo patakanga tichifamba murungu vati tete, zvandinetsa Kevi azviurayi ane bhuru. Ndikati wati? Zvikanzi Kevi azviurayi ane bhuru. Ndikati anga ane bhuru kuratidza kuti anga ine $100 muwallet make. Ndikati wazviona? Zvikanzi atonditaura anga ine bhuru. Ndakamubvunza for 3 times achitaura. Mumwe mangu vandashanga kuti uya ato. Ndikati mapurisa akuratidza mari yake here yanga iri muwallet? Zvikanzi aiyewo. Ndikati iye anga ine bhuru. Ndikati saka azviurayirei kana anga ine bhuru, mari yako yebasa yanga yakakwana. Taifamba tiri kufamba, tanosvika pagedhi rekubuda repaparenya tikwire makombi ari kuchimbari-mbari. Pamberi pedu kwabvaita flash achibva anhonga, ndiye akariona ibva anhonga. Ndakamona kukotama, ndasati kwari kukotama chii, vanhonga flash ranga rine red neblack. Ava ndati waita laki, wanhonga chii, flash. Ndopandakava flash chairo. Saka ndakava ndangoti vatango tingoyaita kuti zvandakuenda tete. Vandati wakuenda? Hanzi ndikati ko uri kuita sei, uri kufamba sei? Zvanzi ndakutoenda kumba, handi muri kuona mangwana mamiriro, ndopaipayo paida kuita lockdown yechichipa. Zvanzi muri kuona mangwana mamiriro akaita kunze. Ndikati ko mukadzi ndoita sei? Ndoenda ndini ndonodza mukadzi wake ndiri 1. Ndiwe murungu tadi tachienda tise. Zvanzi hona ichichi. Iye nemukadzi wake vakanga vatouya vane aim yekuti pamwe tikutosvika tichitora bhodhi tichienda kupi? Kumusha. Noti mukadzi wake anga atoneka bhegi ekurongedza kuti tikuenda kupi? Kunhamo. Mukadzi wemurungu anga atoripo akamira nebhegi rake. Saka pandakaudza kuti but bhegi uyu musi wamaona kuti ndo musi wataona kuti munhu afa. Saka vavatoya nebhegi kuti vakuenda kunhamo. Vanofana bhegi rake ranga akatorongedzwa zvanzi. Saka tikuita sei, tikuenda umusha here? Tete ngati tokuenda umusha sei? Toda kutozoona nevamwe nevakomana tione munhu aitwe postmortem. Tizive kuti munhu afa nei. Saka nguva ndakamubvunza zvikanzi takuenda ndokuonai. Ndaitarisirawo kuti semurungu pamwe achati oraiti zvamakuenda chiwoiwo pondo munokwidza mukadzi. Akabva apinda mota bva aenda. Ndikati oraiti ngaindiende nemurume wangu zvangu tonozvionera. Tete hanzvadzi yababa wangu yaimhanyawo kumba aine mapiritsi eBP yanga yasiya. Ndakabva ndaenda nemurume wangu. Kwakatanga kunaya Sunday yacho iyoyo. Vandaenda nemurume wangu vachanodzika pamasteps. Ndandisingapazive panga vatama vakutogara pamba panyuwani. Ndakanosvika pamasteps pane vakomana vanotamba sunuka. Ndounobudisa piki rake. Ndikati nai ndikutsvagawo panogara munhu. Vakomana vakabva vati chii? Ndikati hapana, ndiri hanzvadzi yake. Zvikanzi ko chii chaitika? Ndakazovatsanangura nokuti vanhu vaiva vakutoda kutotya zvekuda kutobva kuti vasandiudze kuti anogara papi.
ndikati hapana chaitika, anoshanda kuna Kagwi. Zvikanzi ndotozviziva ndokwaanoshanda nemumwe mukomana. Ndikati hanzvadzi yangu yapondwa kusisina. Mukomana yakabva avhunduka bva akanda stick pasi. Akati imi Kevhi ndakaona Makuseni Saturday. Ndikati tazongoshedzwawo ndochi zvaitika. Mukomana yakaenda nesu moziva muhopli muno dzimba dzacho dzine chingotendera tendera munotyisa. Dzinofunga ndikanga ndatotanga kutaura ngati Kevhi kana wasarudza kuti ndife semafiro awaita ndichangofa, chatoda kunotora mukadzi nemwana. Akandiperekedza zveshuwa tikanosvika pamba panogara muroora wangu. Ndo pandakatora muroora handina kumuudza kuti ndo zvaitika. Ndakamuti gogo kumusha vadonha vakwara musana. Saka baba ake Udhoni vaenda nagogo kumba kwangu, iwewo vandirayira ndiende kutore. Iyewo haana kuvhunduka mazviri. Hanzi naiye pfungwa yake akafunga kuti vasungwa ndiri kumunyepera. Vandaenda naye haana kumbondinetsa, vandatomutakura vataenda kumba. Tichingosvika pamba pangu padhoo ndo paakatora befu akati ndikati chii? Zvikanzi tete bake Udhoni ari ndikati murume wako anowanza mbanje, anofanira tosvita mbanje arasisana gogo ega, tione mukwasha asvika amuteera amutsvage. Vatapinda mba vatagara. Nguva iyoyo anga angonditarisa zvimwe zvezvi muroora. Saka ndaenda noshedza umwe muzukuru, ndatuma mwana unoshedza umwe muzukuru wandogara naye paraini. Saka muzukuru paakauya ndo pandakanga ndatanga kuti musana ngati muroora ndakuti usvigamuchire. Chiri papa ndechekuti baba ake Udhoni vapondwa, akusisina vafa. Akatora zvakanetsa akambokumura hembe akaita sei kudii, simba rake ranga anaripo paranga rakutondikunda aida kutrai kubuda mba. Tikamubata ndikashinga ndinaye, akachema akati handizvitambire tete. Ndikati zvigamuchire. Akazodza muroora wangu yazozvigamuchira araundi tanda kuzvi10 11 dzeusiku. Ndo paakazonatsogamuchira. Saka nguva iyoyo tamboti nyaradze nemuroora achema, murungu yakabva andisira meseji. Akaisa mameseji 3 ka1. Ini ndo pandakabva ndafona. Ndakatanga kufona sandaverenga meseji. Pandakafona ndikatoti hello, zviri sei hanzvadzi, ndafamba zvakanaka, nekuti ndanga ndisina chandandambove nefungidziro kana nekungoona kuti munhu zvaari kuita. Uchitongofunga kuti muri mese. Tiri tese vandatomutsanangura ndamutora takumba zvanzi uraitoonana mangwana. Ndo pandakakata foni. Saka nguva ndakambogara ndakatonya hana yangu bva kuti vandanotarisa foni yangu, vandatora foni yangu. Vandatanga kuti aganditarisa mameseji ayi. Ndo pandakaona mameseji ake akanga ekutondikumbira mari yakanga iri muhomwe memunhu yaonekwa ainayo. Zvikanzi tete mameseji yawo ndingori nawo. Zvikanzi tete tanichikumbirawo mari yanga ina Kelvin ndeyebasa. Akanga musi wanga achikwereta zvinhu zvevanhu pabasa anga asina kubhadhara. Saka mari iri muhomwe make mari yebasa. Muhomwe kumochari yekumochari yatorwa nemapurisa. Chikwama chai chakatorwa nemapurisa nemafoni zvikaenda kupolisi. Ina handaitoziva kuti mune mari, handachandaiziva, asi iye akanga akuti mari yake yebasa. Asi tichitanga kutaura akati mari yese zvese bhozve zvese zviri right. Akuti mari ndeyake. Handina kumupindura, ndakangoverenga vanatanga kutotekstira vanhu kumusha hama dzangu. Kati ndiona iwo ndopindura kuti kudii, handisandaziva chauraya hanzvadzi yangu kana kuti chii. Akutanga kuti hanzi vanhu vakutonetsa, vanhu tinosiyana siyana kuna Kaguvi, vanhu vakutobvunza mari. Iye achidaro pane vanogarawo paraini pedu anoshanda kuna Kaguvi. Akati ndachinyepa, hakuna zvinhu zvakadaro kuna Kaguvi. Ndo pandakamunyarara, tinamupindura ndakuti aseti kangonyarara. Vandamuka mangwana neotanga tanzi uku todzoka na7 o'clock Makuseni. Tione kuti kuparire Nyatwa musangane nemupurisa wenyu pano. Toona kuti mopfura muchimutora kana kuCentral kucharge office kana pamarket. Mouya naye toona kuti postmortem yenyu ingafambiswe semupuwe date repostmortem. Takaita sekudaro. Ini vandati Makuseni ndichimuka kuma6 around 6 vandamubatawo, ndanga ndisati ndane zvandaifunga paari. Vandamubatawo ndikatoita sei tisangane nawo yekupari. Akabva andipindura kuti alright, egai tosangana ikoko ndakutogeza chichichi. Asi manje akanga akundishandisira nhamba dzemukadzi wake dzake anga akuti dzadzima. Akanga atotisendera nhamba dzemukadzi kuti mundibata panhamba dzemukadzi wangu. Ndo pandakangoti hanzvadzi dzangu dzimwe 2 dzandaifonera dzichiuya, akabva auya nemota vanditora pamba. Vatasangana nemwe hanzvadzi yangu yaibva chitumisa pamagolisi nemurume wangu takava tabuda tiri 4. Vataenda kumochari kuye. Tatosvika hanzvadzi yangu vatowafonera ndataura naye ati tosangana. Tasvika takaenda. Vamwe mukoma vaibvawo kwavaibva ndovatikati chipfurai muchitora mupurisa paCentral muuye naye. Vatanogara umocha takagara zveshuwa mupaparire Nyatwa paye tichimirira. Vanzvadzi yangu vati iwe murungu indavo. Ameno. Zvikandipe nhamba dzake ndimbotaura naye. Vataona zvikanzi uri papi, mukadzi wacho ndiye akatidaira. Zvikanzi vatouya tichiri kumba mai manje tiri pamagetsi kuwadzana. Tikati zvikanzi saka adaro tikati alright. Zvikanzi tokumirira tokuona toda kuti tibate ka7. Hakuna munhu akazouya kubva ipapo. Kubva ipapo kana kuya kana kudini. Kati amusamufonere timboona kuti ari kufungei. Takabva pauya mupurisa vatabhuka date repostmortem vatanzi musi wa2 munouya na7 o'clock aitwe postmortem. Adaro zveshuwa takabva tabuda hanzvadzi dzangu idzi dzanga dzisina kuona pamba pakarara
umwe wedu paanga akafira vandati handei saka mutauni manga muri z musiwo vatatombosangana nemota yemaprisa vatatopfuurawo haina zvayakataura nesu vatanomisa mota yedu murodhi mukope umu vatanokwidza kugomo vandavati ndopanga akarara kuti ipapa ndikati ipapa chichi saka pakabvaita vamwe vanhu vakabva vauyawo vanga varimo mukope imomo ndongo yavo vakanga vakutaura vanhu vaisvikanzi ko ingava nemurungu auya nevamwe sekuru vake nehuku chena hanzi akairaunda panga pana hanzvadzi yangu paipa nehuku yavo chena nemukadzi wacho kutaura kwangu akuitawo vanhu isusu vachingotaura nguva yatikasvika zvanzi ko muri kuzvifambisa sei chii chamuri kuita pamukomana hatina kudayira hedu isusu takangoti ndozvaitika vatapinda mumota tichidzika kubva mukope imomo akabva afona zvanzi muri papi ndakucentral isu ndopatikava tavhunduka kuti taapamaketi papolisi yepamaketi tamba pamaketi tiri kutobuda ndopaakafona zvikanzi ndiri kucentral kucharge office tiriwo ndopatikati bva vakatafoni ndopatikabvunzana tikati kose uyu kama wake hwakumapurisa kudarika nesu hama takava tangovhunduka nazvo takakashamadzika nazvo vatati saka isitani takubvunza mapurisa aripo achitudzwa kuti hanzi akambouya achimhan'ara kuma7 round 7 kuti munhu wangu handisi kumona muri kumaono here takavabvunza kati makanyora here pasi dhoketi tikanzi tansina kuvhurisa dhoketi aiti 24 hour tikati ko iye sei anga kumhanya kutsvaga munhu wangonzi ashayikwa pabasa 2 minutes ko kana anga aenda kumba mapurisa akatoti mhinu endai kucharge office ndokune mupurisa ari kuita nyaya yenyu munomuona kucharge office takabva tapinda mota vataenda kucharge office tichisvika iye akanga akamira opposite charge office bvaamira uku kuita senge munhu akatimirira unga asina kumbobvira apinda mukati saisi takangosvika vatamuona vatangoita nazviri sei kungosumudzirana hanzvadzi yangu neni ndisitaimuziva nemurume wangu vatangodaiwo bvaatotanga kutotiteera saka nguva yaititeera ndakambotengesera pacharge office saka nguva yandikanda tichipinda mukati takuda unopinda mapurisa akabva atibvunza kuti ko muri kuenda kupi makawanda makadai so mama vedu vanga varipo vanga vasvikawo ndopo vakabva vati takadai so tiri kuenda tine nyaya yemwana wedu apo ndokupa mapurisa ndopakati she mukamufanaka chichi tikati saka sekuru vake vai vakabva vanzi ko avo zvikana mama vatisinawo vativazive sekuru vai vaya vakabva sekuru vai vakabva vati tiri tese hamundizive tikati hatikuzive zvikanzi auriketi pindai muende ndopatikapinda tichipinda sekuru ava ndisekuru vake n'angai panga paine sekuru avaita zvebute chichi vachingoita zvemabute bute ranga rakawanda vachisvuta mabute zvaingotyisa zvezve saka tikava tapinda takanosangana nemupurisa mwe akabva amubvunza zvikanzi ndo vanhu wanga uchitsvaga vaivai ava iye anga ambotita kuti haana kumbopinda vatangoona kuti munhu atopinda tatopinda marumu atakupinda ese amaita sei amapinda takabva tapinda vataenda vatanosangana nepolisi imomo yakabva yatisanga kuti tsanangurira kuti mauya takutobvunza tichida mafoni zvikanzi mafoni hamukwanisi kumaona mafoni aenda kuhomeside ndokwaanenge ari zvikanzi tikati ko mari zvikanzi mari zvese zviriko koraitega tikupei nhamba dzaofficer in charge tapuwa nhamba dzavo takanyorwa pasi nekapepa tiri pakati papa iye akabva akumbirawo bvaakepcha futi nhamba dziye abva atorawo saka isa hatina kumbosisa mupfungwa tikatomutambidza obva atorawo nhamba dziye tisati tapedza kuti bva ati pamusoro yanamai pamusoro yevakuru ndiri kukumbirawo mukomana mari yanga anaye muhomwe yanga iri mari yebasa anga akakwereta masipana vanhu vakutobvunza mari dzavo vanhu chinozvarwa zvakasiyana saka nguva yaakadaro iye hanzvadzi yangu ndo yakamubvunza zvikanzi yanga imbori mari isitani taudzwa nemapurisa onzi mamune 166 iye ndokubva ataurawo the same figure iyoyo kuti ndo mari yake hanzvadzi yangu vaimusaka zvikura kuti kevha anga asina mari muhomwe zvikanzi akanga asina mhenu handizozivawo ndopatikava tati anyway nhau dzemari tozositaura kumusha takabva tabuda muya vataenda zvikani toita sei tikati tichaona kupostmortem takabva taenda kumba kwangu vanhu vakanoungana kumba kwangu inini taungana kumba kwangu iye haana kumbouya aingoti ndichauya haana kuuya isusu vatazomukira vataenda kupostmortem zuva rekupostmortem manheru echipiri chacho akazouya nanamai vakachifunga kuti tiri kutoenda kupi kumusha asvika ipapaya akasvika ane makabheji ake anenge ai7 netsaga rake remachanks zihombe ndopaakati achema aona vanhu vanditete maigoti ndokumbirawo kuona ndakabva ndabuda vandamuona ndikati wauya zvika ndauyawo nezvekubatsirikana panhamo chichi adaro ndopaakasvika ndokubva atipa makabheji vandati ko wauya nei kabheji risina kana mafuta kana chii abva atanga kuwanzirwa nemasawiro angu vanhu vakazviramba vachitanga kushikanda mudenga vachiita sei ndopaakangosiya akanzi nhamo irefu yakachakareba ndokuenda kwaakabva aita vatamusiya bvaenda zvinhu zvaye hatina kuzvibika vataenda kumochari takaenda kupostmortem takanga takamirira mupurisa wedu bva akanonoka paakazouya vamwe vangu atotorwa vepostmortem bva atifonera zvikanzi andauya ndakuchinja ndakupostmortem ndiri kubhodhi yenyu sitani takatarisira kuti achatishedza kupi vachatishedza kuti chiuyai vanhu tione postmortem yenyu takagara takangobvunzana nai mina nhasi mupurisa uyu obva ambofonerwa nanzi amai manje ndakutopedza nebhodhi ndiri kutouya mai manje gare akazotifonera kuti chiuyai muri 5
sanguva yakati uyai muri 5 takasumuka tichifunga kuti tikuenda kunoona postmortem. Takutopinzwa munhu takutoudzwa kuti takuta primary results yenye postmortem. Akutanga kutotaura mama ndo pawakabva wabvunza ndokumbira kubvunza musati mataura. Svika ndokumbira kubvunza musati mataura. Muprisa anga akatoita sekune akatori nechekuro kwani pepa akutodza. Zvanzi munoita postmortem hama dzemunhu dzisipo. Zvikanzi iyi yenyu inoitwa sekudaro postmortem iyoyo ine zita ravaitaura. Saka vadaro mama wanyarara vabvunza ataura zvikanzi hama yenyu yakaonekwa yakaora mapapu yakanga ine TB yakanga ine chando. Ndini ndakabva ndaisamubvunza ndokumbira kubvunza musati maenda kuri. Ko chando neropa ranga riri mumhino memunhu zviri kufambidzana papi. Zvikanzi ndo zvinoita muprisa vakunditsanangurira nemumwe anga aripo vatu. Zvika ndo zvinoita chando kana munhu wanga une chando pachinozokuregedza ropa rinotanga kudhudhumuka richiuya kumhino. Ndikati ho zvikanzi ndikati zvese ndo zvatomuuraya chete zvikanzi aurayiwa nechando ndokutaura kwaita dokta. Ndopa wakatanga kutipa maresults apedza. Vabvunzwa futi makapiwa bepa rakanyorwa. Hatina kupuwa bepa, hatina kubata pepa ranga ringori nemuprisa. Isu takazongopuwa kapepa kaikanoenda kuna mujiti kuti tifambire chibhodhi tikati tatopedza. Ndopa wakanga vakunditambidza wachi yake yanga akapfeka muruoko. Ndikati akoma kutipa wachi zvimwe zvinhu zvichisara bhodhi sara se zvanzai wachi tokupai zvimwe munozokolekta pamwe chete nebhodhi. Hatina kugutsikana nemaresults epostmortem hana kutifadza. Takazongobuda bvataenda panze. Tichingonobuda panze sati tatotanga kutsanangurira wanga ari panze. Iye anga asingatibate nguva yese kana kudi akabva atotifonera. Zvanzi kudi ine postmortem. Tikati zvanzi normal inguva yake yanga yakwana. Ndo mapindura takamuita. No takatonetsikana kuti uyu munhu pesa anga sikutifonera tangoudzwa zvepostmortem akutifonera. Vatangomuti ndizvozvo. Tamudaro takati abuda vatauya kumba hatina kumudza urongesheni umwe urongwa vataenda kumba takutofambira bhodhi yedu amwe takutoenda kunotora vanhu vanga vakaungana mumba kwangu. Akazonditi takutofamba takuenda kumusha ndopa akandifonera tamurodi. Zvikanzi ko muri papi toita sei? Ndikati wanga wati tiita sei? Zvikanzi ko maapapi? Ndikati takutoenda kumusha. Ndozvikanzi saka ndouya ndikati mhino zviri kwauri ndomhindura ndakamupindura. Ndazoona futi vatakata foni vandazoona mane missed call vandamufona akati wati. Zvikanzi ndati pamwe ndeye kudhara. Ndikati kana iri kudhara itsoke. Zvikanzi ko madini ndikati atomurodi kuenda kumusha. Ndikati andi wakati unokuziva. Teera isita kutoenda. Zveshwa takabva tafamba vataenda. Tato kumusha manheru takasvika isu vatapinda mumba. Anonzi iye manheru akazouya midnight akateerawo kwatinja. Ndokubva asvikabva apakamota. Aiti anokuziva pane mukomana aitamba nehanzvadzi yangu yanga ainayo aiziva kumusha kwedu. Nemukadzi wachona anobva kudhuze nekumusha kwedu ikoko. Akabva auya vasvika moya akasvika sekuru vake ava ndo vakatanga kuburuka mumota saka vanhu vanga vakatovatarisa. Sekuru ng'anga. Vachiburuka vakabva vakanda pabheki. Pabheki yanga ine bhutsu. Ndo pakabva pajamba mumota. Kuti vaburuka vaibva vaenda kubhuti vakanda pabheki pasi vakutovhara bhuti ndopakajamba vanhu mota. Zvikanzi ko chii chamakanda icho? Zvikanzi iye pana chakabva murungu wacho akabva abudawo ndopakati ibhutsu dzakefi. Zvikanzi ibhutsu dzakefi ko mukudzikandapo dziita sei nonge mudzosere mumota. Saka nguva iyo hanzi akabva atora vatinzi aiwa dzangodonha chichi hameno sekuru wavhura sei vaadzosereswa bhutsu mota. Tete vangu vamwe vakuru vakabvaenda nemurume wavo nenhau yevana vanga vaine hasha vachingoti akauya kuno murungu wacho tinotomuuraya. Saka tete vakabva vanokumbira kuti iwe wadii wadzokera zvako manheru anaya vanhu vasati vakuona tinoda zvakanaka hatidi kuchema makuva akawanda dzokera. Akaramba kudzokera hanzi dzokera. Akabva aramba bva arara aripo zvamondidzinga seenda uya kuna mubva vamusiya bva tarara aripo. Tamuka kuseni tine nguva yekunzi takuenda kunoradzikwa pari kuvigwa munhu munotema patemwe rikawo chichi hama handei. Sekuru vaive vakakwana matiri isusu taivaziva hatina kuvaona. Vakanga vatokwana kutungamira nevari kumberi vachibva vasvika pane munhu vachienda sani. Hatizivi kuti vaienda sani. Saka vana vaivaziva ndisu. Saka isusu patikazoteera tikangosvika tichipaona bvatatodzoka paisu vanhu vanga vakawanda. Ivo vanonzi vakazoonekwa manje vachisabute kudai so pasi vakamira. Sekuru vaivai munhu yaakaona ndopa akazoti taakumba akubvunza kuti ko munhu uyu ndiani? Ndamuona kumakwa. Tikati wamuona kwanga achiitei? Akuda kungotambira kucherwa gomba reguva uko. Saka nguva iyoyo vakabva vatorwa navamwe sekuru vakutanga kubvunzwa kuti imi mama enda kumba muchiitei? Zvanzi ndangoti ndiendeone kuti ndoerawo mhofu mwanayo yanga achiera mhofu yemukono saka ihama yangu. Havana kuvamhanyira vakavasiya. Ndopa vakaenda pakagwenzi kumushani moziva kuti makwenzi tese munhu unongochendawo gwenzi. Mukoma wababa aitoendawo kunorasawo mvura kupagwenziwo. Ivo vanga vari pagwenzi vakaonekwa vachikwidza maoko avo mune bute vachifuridzira vachitaura. Ndopa vakakwenywa nabazvanzi ko mudharo uri kuitei? Nguva iyoyo vakakwenywa mudharo kuti akabva wavhunduka. Ndonguva yakabva watorwa zvika ndati mboendai padare bva padedzwa vanhu vaenda padare notida kunzwa kuti mauya nei ava wauya navo ndiani zvakamira sei muri kuita nezvei. Nguva yavakatorwa vanhu vagara padare
vakatanga kubvunzwa vakutanga kubvunzwa zvanzi hamuna ukama nemunhu ndopa wakazobuditsa zveshuwa handina ukama ndopa vakazobvuma kuti ndiri n'anga zvaka mauya kuzoitei uyezve kuno kumafambirei ndandauya kuzochema mukomana ndaimuziva chinzi muchema muri hama yake muri kuita nezvei pano vanhu vanga vakutaura navo vane hasha vakawanda vakuonekwa vane mbira dzavanga vainadzo mubhegi mavo mauya nadzo mukudziridzirei nekuti vaita vakapinda moto vatanga kuridza mbira ndopa vakanzi mukuridza mbira muri kuuya nadzo muri kuita nezvei nguva iyoyoyo vanhu vakava krashakasha nababa bva vati mudhara ndaabve panapa hatisi kuda ngosi panapa ndopa tikakumbira mota mwe munhu tikati mudhara ndaafamba aita sei aendi akatakurwa nemota akuendwa naye pana murungu akasara murungu asara panzvimbo iyi akasiwa aripo tinaye vanhu vakuti ndatimbomusiyai saka vanhu vakazenge vaita hasha pane pavakaunza huku dzavo hatizi kuti huku idzi vakadzitenga kumusheri kana kuti huku idzi vakaenda dzanzi iri 4 dzakaunzwa nemurungu nemukadzi wemurungu nevamwe vakanga ainawo huku padzakanogadzikwa kwaibikwa kumabhurera akamhanya kupinda mumunda kunge huku dzechivanhu vanhu bva vatovhunduka nokuti akanzi zvakamboitika kupi mabhurera anomhanya kudai so haana kubikwa akabva angotorwa bva angonounganidzwa kubva akandwa akangodaro haana kuzombobikwa vasiwa akadaro saka nguva iyoyo akabva atozombonzi vanhu vakuda kutomurova zvaizvo vakomana tikati kurova murungu tikati munhu ndaaendeyo bva tamudzinga futi tikati ndaaendi ndaabve pano hatisi kuda kuti paite makuva pano takabva tamuti pinda mota aenda kuti zvanhara aumbochema kuda kutorwa nani tichitomuvharidzira kuti asarowe bva tamuti apinde mota aende akapinda mota akuenda akupinda mumwe wake wanga akusiya kuda kumisa mota ndiye akabva amisa mota nechibhakero dai bva anga akabata chigubhu bva anorowa pahwindo bva paita kakutsemuka hwindo padikidiki paangopindawo chigubhu bva patsemuka ndopa akabva anzi pinda uende mota yake bva taona haisina mweya kana ndiye anga aponjesa rimwe vhiri zvikanzi dhiraivha zvakadaro rinogadzirira kumberi akadhiraivha ndokubva adhiraivha neumwe munhu aiziva zvikanzi ngandikudhiraivha ndokusiyira kumberi bva aenda isi takasara tatosara takutoita zvebhodhama vamwe vakutouya vekubasa kwacho abva asangana navo kuti musaendewo kune hondo ndarohwa ndada kubvisa mari yechema nokuti anzi akafamba achikolekta mari yechema kuna Kaguvi mari iyoyo haana kutipa akunyepera vamwe ndasiya mari pandavapa mari vanga vakundirova ndopatakabva tati vamwe vaye vatouya tetikoma kuti daro sengati hatina kumboda kumurova isi uyai kunhamo muvige mumwe wenyu vakauya zveshuwa timhemu naKaguvi vauya iye anga aenda ndikona mamessages akawanda rupinda pawhatsapp platform yedu vakomana vari kutaura ivo kuti zveshuwa taimuziva mukomana we alright saka nguva iyoyo akaenda zveshuwa vatasara takutoita zvebhodhi takuona bhodhi nguva yakada kunoonekwa bhodhi nevamwe vacho vekuna Kaguvi mumwe wangu vakumubuditsa amoziva zvevakomana vanoita zvinhu zvavo vega vakuti ndaribude mumwe wedu timbomuimbira nguva yavakamuimbira vakunomuvhura kudai vakaona ropa riri kubuda rakawanda achichema misodzi yaibuda ichierera yakawanda ropa richibuda ndopa vakabva vati ropa rawanzi ndatimbomudzorerai timboona kuti vhare ropa riri kunyanya ndopa vakanomisawo vamwe vacho ndovakatibudisa matishu bva vatanga kumupfekera matishu ndianitorimo mumhino asi ropa riya rakanga richipfuura futi pamatishu richingobuda rakadaro vandatombopinda ndikati kevha uchema uri imomo chema uchizvirwira ubuditse munhu akakuuraya uri kuzvinzwa ndopatikabva tazomubuditsa panze takutendesa kuti zvebhodhi takuenda kumakuva taenda kumakuva gomba rake rakazara mvura apa ndopa hirosi yedu asi zvakamboitika zvakakashamadza vanhu tikatombonodzika kwangu singa naye kwangu kwakambonaka kusina mvura gomba rake rakazara mvura yaibvepi hatina kutoziva iye patikabva tagadzika kofini rake mvura yakutoita sei yakutokupwa mabhaketsi mvura ichibuditswa mugomba nguva iyoyo anenge aitosesedzera nehasha futi kuti murungu adzoke akabva anodzoka futi nasekuru vaye hamene kuti vakazonosangana kupi nekuti vakaenda nerodzi dzakasiyana vakanodzoka taakumakuva vanhu bva vatimirai vasvika ane mapurisa achiuya nemapurisa vatavasiya bva vasvika bva akumbira muzukuru vaamushedza pakauya mapurisa munhu 1 vanhu bva vatisiyanai naye MCA tite zvatikuita noti nguva iyoyo ndopakabvaserera mvura mugomba bhokisi rakutoiswa takuda kutanga kufushira ndopa akanga achitaura nemuzukuru vanhu ndopa vakada kuendawo vamwe kunoteerera mapurisa ati bvaibvai vanhu bva vati aiwa mutidzingeka uyu munhu ndiye akauraya munhu ari papega tibudise chitunhu mubva maenda nacho hondo dzanga dzakuchitotanga sekuru ava vadzokerei tavati ndavabve pano saka sekuru nguva iyo vanhu vachiti ati hatisi kuwada pana penda ndisitoda kuguwa kwanga akuswebera ndokwakaunza hondo kuguwa kwaikaunza hondo akabva sekuru vaiva batwa bhegi ravo parakabatwa nevakomana rakabva rabvaruka ndo pakabva padonha vava nebhegi kanga vakabereka tumabhegi tumwe tuyatia kumusana pakabva padonha mbira yavo mbira dzavo dzekuridza papadonha wristband ranzvadzi yangu rine ropa aiva atori naro ari kubasa asi akanga rine ropa masokisi ake neheti yake neulani heti yake netibrasho yake nechiwesi chake necolgate hamba ndati izvi ndezvahanzvadzi yangu saka kamwana ke hanzvadzi yangu kane 2 years kaakasiya akati yati yadhedhi wangu iyo
ndandakakabata nguva iyo ndopakakakana katikati kwezvinhu zvemunhu uri kuzvida wei ndonguva yakatanga kutsamwa vana vechidiki munoziva vanhu vakutanga kurova sekuru vaivai kurova nemapurisa acho nganzi kana maita zvekutamba nesemese mapurisa acho tokurovai mapurisa ai ndopakati hatina kuziva munhu ati hanzi ndandiri kunhamo ndanga ndakungorohwa ndisizo ndakurohwerwe ndanda kupisirwa mota ndo statement yatitora nayo hatitoziva kuti ndo zvaita saka munhu atori nemhosva panapa hatitozviziva zvana vanhu totokurovai mese saka iye akatomboshiridwa futi kuwandiswa nevamwe wake kunzi asabatwe ndopaakazobuda futi mota ndopaakatanga kuchirohwa vese sekuru ayo akabva waendwa nawo tikati sekuru awo ndavaende mupurisa yangana sekuru aitorohwa nevanhu zvakadaro zvekuti sekuru awo n'anga yakarohwa nguva hombe nekuti payakabvunzwa ichizobvunzwa yange yatotaura ndiri n'anga zveshuwa ndopaakanga achienda mbira dzake dzakatosara dziriko kumusha kwedu pamba izvezvi dzakasara dzakadonha ndopatakazodzitora musango nekurohwa kwanga aita iye murungu akazorohwawo achirohwa murungu achifamba achienda pamwe chete nen'anga ndopakadonha ropa kabhokisi kefodya kemudzanga patikanokadonha ndokuti pandakanokati kaika kadonha patakanhonga patikakanhonga pataona kapabhe keblack kanga neropa ranjadzi yangu paipanga ari pakopi pane dhaga dzvuku neropa vakanga vanokora ropa vaisa mukapepa riri muhomwe vatavapa nemapurisa maheti acho neropa racho imomo vatavapa tikati ropa iri nderanjadzi uri kurida rei koro ndopakaita question mark vanhu saka n'anga yako uri kuita nen'anga yako pano plus neropa remunhu uri kurida rei ropa remunhu haangataure ndopakarozvanzi uri kumbozvida zve ndopakati handizi sekuru ndovana zvikanza kuti sekuru kaiwe ndiwauya nasekuru wako watiti hama yamai vako iye aiti hama yamai vake kutaura kwaaita saka hondo yakaita nguva munhu akazovigwa zvekuma6 kuti taakupesa upfushira gomba remunhu nokuti vanhu vangu vatomboti mwanda nevekubasa kwacho vese tanga tiripo tese vanhu vakawanda vachirova munhu zvinhu zvakatikashamadza nebhutsu dzemufi dzakanga vainadzo bhutsu takatodziramba tikati dzokera nadzo wakandipa zvinhu zvese uchiti mubasa zvapera wakuti hanzi ndaiklina ko waiklina sei mushopu munhu akafa waitsvagei chicha waiklina bhutsu dzedu ende wauya uchita dzekukanda ende dzakandwa nasekuru vako n'angai saka kwakasara mbira nebute nekuti hanzvadzi yangu iri mashuro mukadzi wacho achitaura anoti hanzi ane musi waakauya pamba akanonoka kusvika hanzi akasvika akatsamwa asvika akatsamwa zvikanzi kochii zvikanzi zvandaitwawo nemurungu wangu kana nesaenda nesu hanzi kumufakose akangonosvika pagedhi zvikanzi ndezvebasa kumana ndatipindemo paakapinda akapinda naye mun'anga vapinda mun'anga anonzi vakapuhwa bute rakanzi munoisa muchikwama ndezvebasa rimwe racho ritoriko patakatotora hembe dzake takatoona ririko nembira yacho bute nhema zvikanzi uyu ndoko akangoshandisa kawana ari kwikoko kun'anga kuisa muchikwama haana kuzozviisa futi achitosvoti kuti hai ndakuda kumusiya hanzi anga agara angone madhonda ndakuda kusiya chibasa hazisi kundiitira nekusabhadhara aiti pamwe ndichapuhwawo mari yangu saka n'anga iyi ndo maendera yakaita yakarohwa iye wachona akamborohwa dzamara tati mapurisa misei cheni achibva mushamedu akabva akaiswa cheni nemapurisa takuti anofa mukamisa cheni vanhu vanomira kuita sei kumurova ndo patikamubvunza kuti wadzokerei takubvira kare kuti enda ko wanga uchidzokerei uda kuti pangozi here muno haachatauri akungoramba akanyarara rasta yanga anayo ikakwachurwa akatosiwo atokuwara ko pari kuitika zvese zvimudzimai wakanga ari kupi mudzimai wake panguva yaitanga tinaye pamakuva vatazomutora abva aenda kumba akaona here murume akachirohwa mudzimai anga amusiya kunonzi kwamotsi akanga pakavasiya kwamotsi ikoko iye nevaakauya naye 2 vakarohwa vakadaro avo vekwamotsi vakabva vangosara pavakanzwa kuti uko kune hondo vanhu vekumunzvimbo kwamaenda kumunorohwa zveshuwa avo vakabva vaenda nemudzimai wachona akanga asisipo ipapo nekuti kana isitana takamurambidza kunamira maposti ehanzvadzi yangu pamota iye takaona akanamira ndakatozviramba ngati musamunamire musaita sei asi iye anga akamunamira akanopurindisa semunhu vaitorwa mafoto vesende rake racho ranga ritori dhimu tikati yose uri ngoita zvinhu zvako zvine nharo mukati chii saka isaisatozvifungirawo kuti n'anga sekuru wane kuzotaura kwavo vega kuti nini ndiri varohwa ende vakarohwa zveshuwa hembe idzi ndo dzakatikashamadza nanhasi zviri kungotibata kuti ko hembe dzehanzvadzi yangu masokisi ake aakanga akapfeka musi wamuponda ndo masokisi atakaona mubhegi ren'anga avakaunza iwo masokisi achibva kumochari anga aine tsvina kunga anga atonhongwa anga sitori ake acho chero riri foto rake muchiriona ramusiiwo anga ari eblack ndo akabuda mubhegi ren'anga aine ropa saka after zvese izvi zvaitika mukomana akavigwa saka imimi pane dambudziko here apa makuda kubatsirwa nei kana kuti makambofambawo here kuti munonzwawo handi pachivanhu zvinonzi kana munhu afa munofamba mombodaidai makambofamba here hatina kumbofamba chinhu chari kunyanya kundishungurudza seni kunyanya hanzvadzi yachona ndiri kubatikana nevabereki vedu kuti postmortem
haina kutigutsa, hatina kufara nayo postmortem, zvekuti zvinhu zvakatirwadza kana nemaitikiro azvona zviri kuita zvese zviri kutibata. Totoda kuonawo rubatsiro kune vanokwanisawo kuti tingaapila sei, kuti tingabatsirikanawo sei, tionewo tigutsikane kuti akafa nei, nekuti vanhu vaitaura postmortem haina kutiudza zvese zvechingwa. Vanhu vai vakaona munhu vakataura kuti anga aine chingwa mumukanwa, unge bhanzi, unge chingwa changa akatsokerwa pai mumukanwa. Saka postmortem haina kumbobvira yatiudzawo kuti tazomuona achidya chingwa here kana kuti mama mune chinhu mukanwa. Kunyanya postmortem haina kutifadza. Asi murungu wacho zvaaita nen'anga hazvina kutifadza. Alright, okay. So apa muri kuti kana pane vangakwanisa kukubatsirai kunyanya pakuti muapilewo maresults postmortem, kureva kuti kana pane vemutemo vanonyatsoziva process yacho kuti zvinoitwa sei kana munhu asina kugutsikana, handiti? Alright, okay. So varikuda kukubatai vanokubatai papi? 0771 0771 92 7716. Okay. Akavigwa rini? Akavigwa muswa cheve chiri chinenge richi chitatu engeri. Alright, asi mwedzi unoyi akavigwa musi wa4 kana siri 4-5 noti takaita postmortem musi wa2. Vabereki vari kumusha? Vabereki vari kumusha, baba ndo varipo nagogo. Amai vakashaya. Atori mudiki muhanzvadzi yangu, akaisiya ari kuma2 years semasirwa aitwa. Aita mwana wake ane 2 years. Hanzvadzi yangu yange ane 25 years. Anga asina kutombokura zvekuti musi webirthday rake anga ari musi wa26 March 29 achifa. Shame. Saka kuna babawo kumusha naambuya mai vababa. Alright, okay. So vatete vari muno vari kutaura kuti kana pane vangatibatsirawo toda kuti tinge tiziva tofamba sei, toita sei kuti tiapile panyaya iyi. Munovabata pa0771 927 716 0771 927 716. Handitika? Alright, shoko renyu rekupedzisira mhuri yeZimbabwe? Shoko rangu ndinoti mhuri yeZimbabwe ndiri pakurwadziwa, ndibatsirewo vanokwanisawo kundibatsira kana muchivanhu kana papi kuti ndizivewo chakauraya hanzvadzi yangu. Ndiri kurwadziwa nezvakaitika pahanzvadzi yangu. Ndinongotendawo kunenge vakwanisawo kundibatsira panhau iyoyo. Okay. Alright. Aiwa, tatenda veduwe ndo nyaya yacho. Vakomana vemuna Kaguvi tikona mamessages akawanda rubva ikoko muchitaura muchiti hanze #justice for KV, hanze #justice for KV. Saka isusuka tichamirira kunzwa vachakubatai kana tichidzokera kune vemutemo tinzwe kuti zvichafamba sei. Tinotenda. Handitika? Alright. Aiwa, tatenda vatete nekuya kwamaita muchirongwa chino ichi. Aiwa, tinotenda tete nekundibatawo zuva rakadai so. Alright, nesuwo tichivimba kuti muchakwanisa kuwana rubatsiro, handiti? Wamaita basa. Alright, thank you so much. Okay.